tushoma tumvura tototi twasara tu. Wotona handiti. Andi kutona unokuziya. Ndotona kutona ito tumvura tushoma. He. Wotona. Preview. Inondiziya. Aiwa tichamirei gogo. Ngazvazadza mombe mudanga izvezvi.
Ndosha ndaka itila mwana ukao nini wakaenda kuranda. Ndaka rifei wane muna akato ni rifei ya kuranda ni mazwene. Ndaka tozi wana pa Facebook namba zeni ziko. Ngati ngati dahi ngati chita. Tizisoke tozi siya zichisoko. Aya plazinda kusuko wakashwa mata wakando tozibata ini ainda tozibata ishi. Mwosha. Gogo. Mwosha. Gogo. Mwosha. Gogo. Mumbechi mada. Ndashinzwa gogo. Itikachikachikachikachikachi. Yo mwe njoshi. Imwa. Itikachi kachi usatirira mwiri, usatirira nyama. Itik ya. Me ingoti kachi kachi kachi. Zviko zvirungunda wani. Ingoti kachi ka wani, shinga mwana, shinga shinga. Zvomuzukuru. Izvozvo. Ndasiya shuma. Ah, pedza pedza pedza. Handi mati zveimwe yacho tichatonha nayo ndoda. Ehe. Tushoma tumvura ipo kuti twasara tu. Wotona handiti. Ani kutona unokuziya? Ndotona kutona ito tumvura tushu. Ehe. Wotona. Mhm. Tona tona. Ehe. Ehe, usawanza, usawanza. Ehe. Chitona. Ndochidi, ndotona pa igogo. Kuchikiti zviku muzukuru. Ndakuita kunda wakapata. Nekuzvuma kuda mazvikuita nesa pachikiti. Wototsa kuchikiti iko kukudzasi iyo iyo. Ebedi wegogo. Shinga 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 shinga. Tudi. Ehe. Ukuona maji. Koichi ndochifu. Wovhara, wovhara nechichichi. Pendline agogo makaione ipi? Kuti mhepo isa aingopindi. Agogo, pendline makaione ipi? Kuti shwi, zvino nobata ipapapo. Mhe zvangu. Ehe. Tinosvikigwa nevanhu muno mudining matakagara muno gogo. Ehe. Ukatodaiwo. Mombe yechimanda ndatorya. Shuwa here gogo? Ndatorya mombe yechimanda. Chiri kushinya zvokuti. Ehe. Yo, yo. Yo, unogara ma hours ako anenge 4. Wochizobvisa. Ndakadaiso. Ehe. Yo, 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 yo. 4 hours. Chiri kushinya gogo. Kana mukwambo wangu ouya zvino. Wochibvisa. Nemusoro munhu akabuda uyu. Ah, ndiri kukutaurira, ndiri kureketa ikumanika pano zvikuru. Ocha semarange seno ndiziya inini mbuya. Ndosaka makazara mombe mudanga. Wakati wakandoti mbuya meki basi uchidzika parenge apo. Mbuya meki. Mbuya meki basi. Anoziya. Ese ndangobvunza pandaburuka basi ndangobvunza kuti pambuya meki hazvina kumbonetsa. Ndiro basa rangu iro razadza mombe mudanga iri. Ani maipo basa kuguma kuti asiri. Mandi